ndamira pamberi pedare mambomutasa ndamira pamberi pedare mambomutasa zvese zvichitanda zvechokwadi zvese tandichataura ngezvechokwadi nyika pandichazwa nemhosva nyika pandichakwata nemhosva mwari akandibatsira wangu pamfure mambomutasa sarangu ndonzi Silvester Munyaradzi Banyu ndauyawo nenyaya yedu haisi itsva kwamuri. Takambouya pano musi wa21 December last year tiri pamusoro penyaya yengozi neurombo tichitaura muno makazotipa kuti tibude panze tizobatsirwe nemubatsiri anomubatsira akazouya akatibatsira tikawana zvinhu zvakanaka chose. Ngozi yedu yakabuda ikataura munhu akaiparadza takachifadza zvo takanga tatopiwa uripwa ng'ombe 15. Saka tiri paurongwa hwedu takataurirwa kuti tiende kumusha tichindoroonge tione taunganidza ng'ombe. Zvechokwadi takaenda kumusha tikandoungana sematauro tataitwa tikaunganidza ng'ombe dzedu. Musi wakutanga takagara musi wa22 tichipana ng'ombe dzedu kune dzimwe mhuri dzasisiri pano wana baba vangu vasiri pano saka tatakuti tichigwana ng'ombe idzodzo imwe nemwe mhuri dini inge inowana cheinoita. Then musi wa15 rari wiki rekuti takagumisira kuti tinge tichiwati kuti mhuri dzese dzinge dzakukonfirma kuti ng'ombe dziya dzaapo, ende for sure zvakabuda saizvozvo ng'ombe dzakanga dzaapo ende rakavazuva futi takadadini wa60 musi wa15 rakavazuva rarikusangana mhuri dzese kuti dzikonfirme kuti ng'ombe dzatataunganidza dzadzirimo here dzese. Ende zvochokwadi musi iwoyo takakumbira Ishe Medzani Maki kuti aunga waripo ende mhuri dzese dzakakonfirma dziri 10 kuti ng'ombe dzavo. Ende sekuru Medzani Ishe Medzani wakabva wanyorawo mudhayari mavo akati ndazvinzwa tochifamba nenyaya. Musi iwoyo takakumbirwa kuti tindosume Ishe Medzani. Saka takaronga vanhu vaifana kunge vachidzika ikoko nemumwe ndandiri umwe wacho. Ava mukoma anova ndesabhuku mukoma Cosmas Banhu ari iye baba mukuru asara, ari iye ane mhosva yekuparadza pata. Wakakumbira kuti handisi kugona kuti ndiende ndimi wanina ende mondechitsire shoko. Saka isu takasimuka tikatadzika kwasekuru Medzani tikandosvitsa tikapa shoko rekusuma kuti takaparadza maoko edu akasviba. Saka takukumbira kuti mutifambe nesu tione kuti nyaya dziripo. Ivo ava mukoma wakabva wasara mangwana acho, isu takasimuka mangwana acho musi wa16. Iwo musi16 wacho iwoyo wakabva wasimuka wabva waenda kwamutasa kwamajistrate wabva wandomangara mhosva ikoko wachiti vakomana vari kundivhiringidza, vari wanditorera mombe dzangu, vari kundishidzira, vari wandirowa. Zvinova zvinhu zvatisi kubvumira nazvo titoite chokwadi. Takaiswa date remusi wa20 tinge tichizosangana kwano kwamajistrate. Ofishi takaenda tikapawo zvichemo zvedu kuna majistrate kuti no, isu nyaya yedu iri mumaoko mamambomutasa inyaya yengozi, saka ida uripo. Ende kutipa date ratapiwa re20 rari kuita kaunda kuti isusu nekuti tatapiwa 1 month ekuunganidza ng'ombe. Saka tichivereka 1 month kubva musi wa21 December, that means 21 January ndo rari date rataifanira tinge tichitika whatever zvinoda kuitwa nezvemombe dzaiti hadziri kufamba kana dziri kuita sei zvainge zvichizoitwa ipapa. Saka wakabvaenda kuti mhangarira kuitira kuti tisazopinde kana episode kana yabuda musi wa20 that kunzi 21 hatishadi kwaari. Saka majistrate wakati endei motenge mapedza nyaya dziri kwani kwamutasa then mozouya. Saka isu takatadzwa kumba hatina kumira kuita urongwa hwedu pane zvese zvatati kuti tisangane paimariri nenyaya yekuipa ngozi. Tatine tisangane taingoita but takazonga taakuwadaidza imwe changosara ikuti bva ipapa wakasauye kumusangana naye. Then tava muna February takazoenda tichiti totaure nawo kuti titaure nawo tironge kuti chiremba achiuye tichitaka kufambisa nyaya dzedu dzekuripa.
ipapa wakavhara wakati ina ndichagona kufamba nenyika ndine mapepa mapisoda sikati mapiwa mapisoda anogopiwa muri mega sei handisi tinofanira tiwerengerwo zviga zviripo pamusoro pemapisoda ira tinozvichemo zvatinazvo titsananguro pari zvino mukatarisa imi ndimi sabhuku wedu ndimi baba mukuru zvichemo zvikuru zvevana zvinofanira zvinge zvichitsanangura saka majistireti tichoka kuti tiwatauriro pati mukatarisa tichivabvunza kuti mabasa akapiwa muna January mapapers iwaya musi wa23 saka anga anawo bva musi wa23 tichizosangana naye muna February takutoronge nyaya dzedu dzifambe anga kaachengeta kati komai mama kaachengetirei mapepa iwaya munguva dzese singe zvotauya nhasi tatopara mhosva because tatisi kuziva zvikanzi ngandikuti muchapa mupurisa kuti azokusvicirai saka tikati zvakanaka saka kuti akubude matangobuda kutandakondiya nemusana chiremba takazoronga kuti vachiuya wakauya nenhumu yenyu mambo mutasa wakasvika musi wa10 March tichifambisa urongwa hwedu because isusu sevanhu vari kubatsira vari kuripa ngozi nekuda kuti pamwe chete tifambise nyaya yedu hatina kuda kuti miremba because tisaubatwa tisauya tatongoti gare tinongofamba tinogadzira zvinhu sezvo anga kuti hatisati kuti atifambe nesu tatichipane matama chatonga kadidi tizoka tichisangana saka nhumwe yakauya pakaenda pamba pavo vachivagogodzera usiku akaramba kuvhura dhoo waenzi wako wauya vada kuona ishe mutasa ishe medzani nevamwe vanabana vasiri pamapisodas iyoyo akaramba kuvhura tikati haiwa zvakanaka saka rwendo rwedu rwekuti tichifambe rwekuti tiende kundoti tindoripe rwarwamiswa nekuda kuti munhu iyeyu ndiwo tinofanira tinge tichifamba naye makosi atirikufamba nawo tikusvita inkesa iwo havane chauri kutombonga uchipinda mazviri zvekuti mari dzakatarwa dzinge dzichibhadharwa nemhuri imwe naimwe kuti dzinge dzichibatsira pamakosi ese waya iyeyu nemhuri yake hasati ende tiri kuona kuti iye nguva dzese patafamba naye nyaya takatenga muna 2013 yengozi pese patiri kufamba anongobatwa ndini tichingobva ikokoko anonga achibvuma tiri ikokoko anobva aramba takatosvika kwamatara kwacho akatosaina kuti ndini ndakaputsa mwana wenyu akaisa signet yake nenhamba dzake dzechitupa ikokoko tichibva ikokoko takatotatisinga tisingatombozivana haachadi futi izvozvo panapa mambo mutasa makati padare apa rakabvuma achibvunzwa katatu achiti hongu ndakaparadza asi yezvinezvi atangazve futi haachadi futi kusanganiswa nhasi takumbira kuti mhuri dzavo dzinge dziri pano vana wake because ndo vamwe vanosangana navo vatifambidzana navo vatisangana navo muzvibingaidzire vavo vana vacho saka nyaya yengozi hatina kuti tiri kuitanga nekuti tataurwa nababa mukosanjera nachiremba chikosanjera yakataurwa mudzinza namai vavavo achiti ini ndakupadhuze pekufa ndoda kuti ndisiye ndakurongerai nyaya yengozi iyi asi tatasingaziva ndechoti akaipara ndiani izvo tatisingaziva saka ndodzo hono dzatati kutsvaga izvo dzekuti ini tiwane ende vakosanjera vakabva vatibudisira kuti ndiwa ende tataura kuti zvanaka reka tichifambe tipedze nyaya yedu vana baba vasara tiri 4 wamwe wakatokurumuka kwatoenda nazo idzozi nengozi iyoyo saka isu tingatikurumidzwa kuti tichifambise tichengetedze mhuri dzasara idzi nharo dzavo ndidzo hawatotanga kutoramba hawachadi kutofamba nesu mapisodas atova mberi pedu hatichatosviki pamba pavo tatagara tisingasviki pamba pavo neunhu hwavo asi wese nekuti tapane mapisodas tichatosvika saka tinokumbirawo mambo mutasa kuti mungatibatsirawo sei kuti tione kuti nyaya yedu iyi ifambe tichine chido chekuti tibatsira nababa vedu avo tione kuti ifambe chakunetsa chii kuti hapana chinokunetsa kwandiri ivo dzauri kutaura nanyendo
Almanya kudaro ko nini Zitaenda in Christmas. 1971, the Shuya Festival yang dijemput, Shuya permission, patioga, kabaraba. Kakaange di babadi somana, sutaga drama kore akawana. alright. Tati pamakamboenda pamatoka saina ndekuti Kwa matara kucha. Musha wimufu. tinokwanisa kuona here rekodiyo. Rekodzi yakasara iko kwawo. Ini make an effort kuti tiwane rekodiyo. Tinoda kuti zviri. Tipe rekodiyo tione kuti maybe tinokwanisa kuita sei, because right now issue iripo ndekuti kwaakaenda kumafamily state unless this thing is overturned zvatinoita kuti zvese inenge yatomwa. Because according to this judgment, application for a protection order is granted as follows. Respondents are ordered not to assault, insult, threaten or harass the applicant, to force applicant to perform any traditional rituals to appease an avenging spirit against his will, take applicant's property against his will to appease any spirit, to visit the applicant's residence, to bring any traditional healer, diviner, prophet or spiritualist it is resident without his consent. So it means we check that this protection order, were you called? Major Street. Pamakaita application yepeace order. Saka how was this thing granted? Kana musina kudai sono. Because around that is right. Panda opens papers kai pano kakanywa. Io wakati wakati nitimiza tona kwa maisha wao. Istakali zilikuwa tata pekee kwa Makapungoji. Alright, no, it's okay. Maybe pekutangira ndibatsirana because ichi henza ndingate kana chiripo chaakuda chakutanga kuti this thing chiite sei chakanzire then chakanzirewa chichi then chakutangira ipapo asi chene mutore chii ndachenini yakasainwa muuye naye, so that is to know that we can use that kuti tiite sei. Because chinoitika manje chinoitika ndizoti nyaya yenyu chinoitika ndikuiziva chinotoitika ndochiziva nyaya yenyu kunetsera kuti pane vanhu tiwarowira ushe imi muri kufamba nomwe wacho baba vari kufamba nomwe wacho asi chandawo ndikutauriri mai ndechekuti sekuru wamuri kufamba naye ndikamuzwa chito takamira pamberi paona chizviti ndishe ari kuenda kuchena tichaunamedzana haasi ishe ende haabvumirwi kumira pamberi pewanhu achitaura kuti akamirira ishe medzana akangomira chete pamberi ijeri ini ndangudidi ndosaka ndakutorai kuti zvese zvikuitika hazvo mirai ndati ndiri kubayirai zana kuti zviri kuitika panyaya yenyu zvese ndiri kuzviziva ndinazvo ndoda kubatsirei kuti ndine chii ndinazvo ndiri kuziva kuti maenda kuita pakati penyu apa paenda kuita wamwe vanhu vari pakati wari kudhivhaidai kuti umwaruko umwaruko asi kana ndiri kutaureni choti umwe wacho haabvunzwi nemutemo kuti mumire pamberi pewanhu achitaura kuti ndeshe akabviswa zvepamutemo naminista welocal government. As I speak right now, kana paine pakatosaina ndipei pakasaina panhu anocherera
zvine marapiwa ina kutaura kuti pane vanhu vairi ari kuziva asi anotaura kuti ari kusaidi huyu ndiani kauya ndati ndiri kuzviziva kuti pakati penyu pane vanhu vangadaro asi pa2 wacho umwe wacho hatongobvumirwi nemutemo kuoneka akamira pamberi pavo achiti ndakamira ichimedza kuda kubatsira panaa kwandikuita ende protection order yavakaenda kutora pangu iprotection order yakaenda kuti wane munhu ari kuziva zvaasiri kuda nenyaya kuziva zvaari kuita munhu ari kuziva zvaada kunzvenga. It's very unusual kuti unosangana nemunhu anonyora achiti ndoda peace order yekuti respondents are ordered not to force applicant to perform any traditional rituals to appease an avenging spirit against his will. Which avenging spirit? Zvinhu zvaenda kunyoreswa nemunhu ari kuziva zvaari kuda kuti zvisaite. Number 4, respondents are ordered not to visit the applicant's residence or bring any traditional healer, diviner, prophet, or spiritualist at his residence without his consent. Munhu ari kuronga bhora rake achiteka advantage yemutemo. Kuti baba ndibaba wena ndonze simba racho bana sabukweli right zvinotirwadze kana ndichiona baba wakamira pamberi pedare wachisimudzwa kupika mhiko yekuti ndikayepa ndichabatwa nemhosva asi iwo uchizoti mashoko auri kubudisa ipapo ndenhema dei ratiri kutaura nemusi wa21 wakamira munomu wakati handirombobvira ndafamba nemhuri bati mubatsiri wamakatipa mambo wangu ndiye mubatsiri watakafamba naye mumusha takadzokorodza futi kubudisa mari yawanasindira wakabudisa kubhadhara mubatsiri asi takatombomubhadhara akapinda mumusha voya voramba futi mumashure umu pakupisodro vakatisira nhau dzekuti vari kunza vana gaurana vachitoresa mombe dzangu bati gaurana watoziva akatora mombe pavakatiunganidza avo vachikumbira ruregerero rwekunge vari kuti ndakauraya munin'ina wangu ndiri kumbira ruregerero rwemabasa andakaita vakatozonomangara futi zvekuzopanduka futi mashure vasainirana nagaurana wacho ndobva vazonoripota kumapurisa vakanosvika gaurana akauya neisigineture ndobva vakarasirwa nenyaya yavo bati munhu wekuti abva panzvimbo vanozotaka kupanduka ndouya zvakare changamire ndandichikumbira kubatsirwawo handizivi kuti kana tanyoresa samoni tichiti tiri kuda vanhu 4 pouya 3 arobva handizivi kuti anenge achitongwa sei zvakaitika mudare iroro ratakabva panapa vanhu vedu vanga vakashota kusanganisira pari zvinezvi takanyoresa namai havapo futi pari zvinezvi zviri kusanganisira kuti pahondo dzatinadzo mukatarisa baba kana tinawo tiri 2 hatina problem tinogona kutaura asi mai vakangosvikawo ndovanototungamirira nyaya yekuti kokotera zvondibata futi tiri tabva mudare kwa DC takazonoga kuti vakomana hati tinoona vanhu tinzwi kuti tofamba sei sinzi tadai takataura navo tikatosikana takazama kuonesana nehasha dzedu tikatosikana mukuona zvinhu zviri kuitika paground vabereki venyu hausi kukuudzai chokwadi mombe vari kubudisa mombe shuwa chikwang'anga ndiwo vari kubudisa but wakuti tisu tiri kubudisa mombe hatina mombe yakabudisa ng'anga yakamboya ikatora mombe right tapedza kudaro vasikana takabvumirana navo vakati vana sekuru isusu tiri kufamba hatisi kubuyeva nokuti hatisi kugutsikana nezvamuri kuona saka tiri kungoti vanhu wenyu vamuri kufamba kwavari ndo munenge mawaudzira tikati no kutanga nhasi imimi sarudzai kwamunoda kuti tiende pamunenge maona tinoenda vakabvumirana nesu kuti saka kuendi imimi hamuna problem tikati hatina problem nazo tinoda chokwadi nokuti tisi kuvayoa izvo vakabvumirana nesu but tichibva ipapo vachienda kuharare takashamisika kunzwa kuti wakatsika mumusha memufi apo vari vana vakunda hamenoti vakanotsvaga chiko isusu vana vanhu tiri kuno vakanosvikapo zvese zvandiri kutaura vane himbowo wekuti baba vakasaina vakanosvikirwapo maaudio dzava varipo yawakazotitaura kuti baba cho wakasaina
ende ndorangarira mari yawakaisa sematenda ndawo pondo yegreen yani ndio mari yawakaisa but zvese izvozvo vanotanga kuramba takanosvika tikatamirwa naHeadman Chipatsura tikabatsirwa ikoko but ikoko patakaenda tadzoka vakatanga kutipanukira vachiti aiwa hazviiti but pavakabva ikoko vakuti hanzi siyanai nekwamambo Mutasa kwamuri kuenda muuye uku kureva kuti vari kutitambisa bhora rekungotitomusa kudai watakaenda uku wakatirambira vachiti hakuiti izvozvi takwamambo Mutasa vakuti siyanai nekwamambo Mutasa kuti tidzoke futi uku isi tisingazivi kuti chinangwa chavo chawakaendera uko ndechii saka ndo dambudziko ratiri kuwana mumusha uyu musha uri kudhifenda kuti hausi kuda kufamba neumwe wanhu kwete kwekuti hauri kutsvaga chokwadi but isusu takaona kuti vari kutoziva zviri kuitika after this unokwanisa kutotanga kuye ndine makozi atakarekodha ekutanga uzofonerwa utanga ushaurwa nevanhu vacho but panoitika izvozvi pakaitika recent thing yekuti mufu akabuda musi wakavhiringika kwendo rwekwenga wakuda kwenda akabuda ndandiri kuHarare but akuda akanotsvaga baba vanga wafunga kuti izvo wachienda kwaRai vakazosangana namai ndo vakarohwa right mwanakomana akandifonera ari kwaanga ari kupupwa mutare akatanga kushaudha ini but zvakandinetsa kuti inini ndiri kuHarare ndindirunzi yeye muri kutuma kangozi kenyu kunge ndisitiri kwei but tikavati uyai paground havabvumi handizivi kuti tingabatsirika sei changamire kuti zvinhu zvedu zvinge zvichiitika mhuri yacho yese iripo zvekuti kana kuri kubudirwa kwemunhu abudirwe kana kuti achikwanisa tichibatsirwe kuti adzoswe kana muri mumba mavo vasi kuti ivo vatimbotiteerewo kuti kwetu wee kozi mari yatabvisa sofaka kana kuri kuripa yatokwana asi tiri kubvisa kufamba wauya wotirambira pamberi pedare right zvamunokwanisa kuita vanotorwa sungayo right nyaya makamboizwa nezvayo neshungu dzekuti baba vatu vakadaro takapira bhasi inini nasisi wangu wane hanzvadzi yangu tikati baba kasvika muchero takati baba nozvitanzwa kuti ndakaita ichokwadi here baba wakati nandina ropa remunhu mumako tikati baba saka vanhu vangangotaura kungotaura unongedza zita renyu wakati ini handina ropa chi maoko mangu hatina kugumira ipapo tadzoka kuHarare takati hatingaiti hunzo navo because vati havana kusvita tadzoka kuHarare takafamba pakati apo hama dzedu idzi dzaingofamba dzega tisingazvizivi wachikuti tiri kubata chi iwawa asi sine shungu idzodzi dzatanga tinadzo takatanga kufambawo ndofunga izvozvi ndofunga tafamba pa5 kana tisingakanganisi watotofamba nawo wachitonzi hatisikuona ropa mumaoko mavo wakazosvika pakuti avo ma600 chichi ekuti pangozi tisikapinde musati ndokazobata ma600 tisingaungo wakakwana kuti tibhatira ma600 iwa alright kocha makaendera takaenda kasi takasvika pamba panonzi Matara tikaona gogo vaivapo isusu nzira yekutsvaga tikutsvaga imbi ndati makasvika takasvika makanzi chii tikaona gogo varipo wakatitsanangurira zvakaitika kumashure zvokuti chii iwo wakati zvanzi kwakauya vanhu vekabani kuno kwachiti takaponda chi munhu akwakauya hanzi kwakauya vanhu vekabani wanani ndokuva ndiwo mhuri yacho iyo hatizwa kuti ndiwanani wakaenda wana vanhu tikabva kwavanhu vekabani wakati tisi takaponda chi takaponda munhu no it's okay mira izere ngataure chokwadi munoona mukadhifenda yeposition yedu mapana makauya akapfuma asipo munotambudzika achiripo dai ndio time kuti mugadzisire kunetsa saka mukaita mweya kuti let's defend our father yes he is your father azvichinje but pari wrong mugadzisei baba wedu kuti baba izvinhu chakashata ngachigadziswa achiri mupenyu because akaenda asi haendi nezviro zvake zvinosara because inini mutorinani nekuti makaita sei makarohwa kwamuri asi hanzvadzi yenyu
inoita dambudziko kumba mai. Saka zviri kwamuri kuti pamune muchitsvaga chokwadi, tsvagai chokwadi chekugadzirisa problem. Musatsvage chokwadi chekudhifenda baba. Mukaenda muine mweya kuti kudhifenda baba, hapana chamaita. Kana mati kubocha makaenda, ukanzwa wakauya wakaenda sei? Imi mamusipo. Saka vanhu wakaenda baba wenyu hana kuenda kumwini. Akasaina. Saka iye akasvika kwakati ndakaita sei paakasvika. It's okay, all right. Nauye kutaurwa nababa vachiramba vakasaina odhiyo iri nemwana wako achitaura namukoma apa achivapa feedback yekufamba kwaakaita wakati takaiona sigini changava nenhamba dzechituku chinondirwadza mama matohwari kuti ndozviziva vakatoti sekuru ndofunga muri kundirekodi ndaiti kuti nyaya imaisa efemeni apa kuti vanhu vese vazive handiti chinondirwadza mama ndechekuti mweya mufu parwendo rwakona wakasiya wakupika ukati ndakuisa tsaona mwana wenyu ari mumatauni. Ndakauya kumusha last week ndikabva kumusi wemande ndakauya Saturday ndikadzoka mande. Mwana wangu inini wakapinda mutsaona wari 2 musi wechitatu. Kuzadzikidza zvakataurwa nemweya mufu. Asi nhau iri kuitika ndeyekuti hazvisi kubata kwavo. Zviri kutambudza kwevamwe saka varwadziwe. Zvese zvauri kuramba video riripo wachibvuma wakabvunzwa nachiremba katatu wanabana ndanzi ndikubvunzei katatu kuti mabvuma here musati maisa mabvuma ndau ndiwo wakatanga kubvunzwewa wakabvuma katatu video riripo wari panza nachiremba mabvuma here wakati abvuma wakabvisa mari zvikanzi wakabvisa $100 zvikanzi chibvunzisai futi imwe nekuti tiende kunoudza mambo mutasa kuti mabvuma nyaya ye wakabvisa kuti $100 apo pawakazokumbira wakapiona nasekurumedzana mari. Saka chinotinetsa ndechekuti sei wauya panapo wachititenderedza isusu vanotitenderedzerei vana vavo vanakomana havafambi nemwanakomana nokuti upenyu hwauri tatani ava ndo vari kuvaruma vanakomana pana nemusha sezvendakaita inini. I have 47 kids with 5 wives. Then I was married this. I was married this. Akaisa matenda ndao etudura zilenda. Akaisa matenda ndao etudura zilenda. Akaisa $2 zematenda ndao ndiani. Simugaika Mira. Aku tak gora bandi ni maroko bandi. Mama kan meron
Ansimere baba. Ansimere. It's okay. Nataka bisa dora. Ai bisa dora. Anggar madora maka kama angetawa lakini nanti kunde kama titesi Alright, okay. Alright, mukadzi wenyu kama muchisuma mukadzi wenyu makusume kusuma kuna makasumeka kumukadzi wenyu mai mwana Pakatopfugama. mukapfugama kaimei Tiri pokazi veshe akatopfugama. muchitaura kai kuti ndakashaisha mama akusuma kunyika dhogo mama kunyika dhogo aiwa kubvunza zvamusina kuita tiri kubvunza zvamakaita because handina kuona pamboshandiswa fosa manga muchibvunzwa zvakanaka muchipindura zvese muchipindura mukazisai mari yematinanya mukabuisa dhora renyu ukaisapo mukabuisa dhora kaisapo andi mukazitaura madzimai enyu takashaisha chii maoko mukadzi wenyu akauya mukataura imi mai mwana ndakashaisha maoko saka akachaiwa ndakona munhu akachaiwa hapana makabvunzwa katatu katatu makabvunzwa kangani katatu andisi mukapindura zvakafanana kangani saka wemuti akakuchaya ndena mukadzi wakandishaya upi uye akangudiwa akandishanga makaia alright it's okay alright zvatakuita imwamumana endai motorechi torai tsamba iri kubocha iuye then let's take around that one kuti peace order iite sei ibviswe because kana takadai so zvatikuita zvisi hazvitori pamutemo because peace order haisitotibvumira haisitotibvumira zvinhu zvatikuita Ewe. Iya, semua. Ewe.